Right, muri Zimbabwe nhasi ndiri kufara zvisingaite. I'm in a good mood zvekutodaro. Ndiri kunzwa kuti 10 war veterans aya vekuparticipate pademonstration yanga yadedzerwa naGeza iya yanga iri last demonstration yemusi wa7 October. Handiti vari kunzwa vakapiwa bail kuhigh court ukuku. Vakapiwa bail rakabuda aya kumena Magistrate Court, Harare Magistrate Court ndo vakavapa bail nezuro. Handiti but vari kunzwa the reasons of granting the bail was change of circumstances as the Harare Magistrate Tapiwa Mtombeni ruled that Geza, who had called the demonstration, died in February this year and no one will be available to lead the war veterans into mass demonstration. So the war veterans has been in pre-detention since October last year, if you still remember, guys. Kuti ndo mafambira anga akaita zvinhu zvacho. So panyaya iyoyi I will have to confirm zvekare kuti madzibaba vashanduko vaitwa sei, vazobudawo here, because ndo chimwe chikwata chacho vakasungirwa. I am sure nyaya dzakataka kufanana idzi ndo vanhu vacho. And tozotarisawo kune vamwe vanhu vakaita sana Jim Kunaka nakanzwa kuti anga akasungwa futi papapa, but I'm not sure kana iri ngeri nyaya yake ngeri iyi kana kuti vagara vane dzimwedzo vaitsvagirana, bosi dzana Jim Kunaka dzinoti netsei. But chandinoziva, one thing that I'm sure about inyaya yekuti Jim Kunaka avakurumidze kumupa that freedom zvekumhanya. Why? Because muvana wavo vanhu vaya vekuti mabhiza ebasa antozikanwa Jim Kunaka kubva kudhara kuZANU-PF kuti tikangoti shamwari padoda unorohwa munhu, padoda ndese ndo vakomana vacho. Iye wacho akatobudikira achitozvitaura ega, achitobuda pane ngeri yanga adedzerwe inquiry what commissioner what ye akabuda achitotaura kuti aisusu takatoti tine musangano itaitogara mupati maome muZANU-PF achiti tine musangano itaitonogara pasi totoronga totoudzwa kuti right akomana go and defend the revolution, and for sure vaito no defend the in yavo pafair chap. So at expect anything kubva kune vakomana ivavo kuti tingatoti ana kuna Jim Kunaka anogona kukurumidza kubuditswawo kana kuita sei, kana kuti tingabudika tichinzi tiri kutraya kuda kuti kufaitira kuti vakomana ivavo vabude. Vakomana vakarova vanhu mazuva mugaba, vakomana vaya vaita zvese zvese. Saka kuna munhu unongoti ava vamwe vacho pedzera nayo, but vanhu ndakanzwira tsitsi nini vandakaona kuti vanhu ava vane value zvekutodaro stereki vanhu vaya ana war veterans waya. Cause vanhu it's not that easy, guys, kuti iwe wanga uri hondo, uri war veteran, uchirwa hondo uchiita sei, wapedza kurwa hondo wozongobuda wakutoshungurudzwa futi nesystem yamakafaita makati tiri kuda kubvisa this system kuti isarambe ichizoshungurudza vana vedu. Iwo wacho uchitofara uchiti tatowana independence, tawana rusununguko obvonzo kubatwa futi kunza zvisikunikina, because ndo zvakangoda kungoita system yekwaSmith here. Handina kunyanya kuona machanges tereka nemusoro akazinga akuitika ipapapa. Saka zvinhu zvekuti inini personally zvakatondibata kuti koma war veterans variwo ndo ana baba wedu ana sekuru wedu vekuti ndo vekurwa kahondo dzacho vanhu vacho vakubatwa, the likes of ana baba Mudiwa nani vese vakondo 10 of them vakunzi vekubatwa bebe. Saka it's always good kunzwa kuti vanhu vabuda, but inini hangu ndakanzwa hangu rimwe rumors rekuti hanzi pairowa manegotiations nemamwe war veterans vani kutonga chirwadzo kuti but ko makasusu kuti makatosunga nhingika pachikwata ichi. Obviously vanhu vekuti vanenge vachinzi ndiyada kupanduka ndovada kunobheka Geza. Saka pari kunzi mukuru weband akusisina, saka ndicho chega chikonzero chinoita kuti vanhu vaita se vange vachibuditswa. Ndangoti ndinguva yanditaure nyaya iyi muri Zimbabwe kuchiri kuseni ndisati ndatanga zvenews panapa, because takada kuzoswedera tinozoswedera takuudzana kuti ninga zvazodai. So this is very important kuti ndigare ndatongotaura kuti 10 war veterans vekusungwa musi wa17 October vachida kuparticipate palast demonstration yaComrade Bombshell Rinosi Geza iya yakanga yakadedzerwa vazobuditswa. Zvinhu zvakanaka, I'm happy, I'm in a good mood. Ndikunyanzwa moyo wangu kusununguka. Zvimwe zvese akomana munozotaurana kumapati enyu, but pama war veterans moyo wangu wakarwadza. Pana madzibaba oshanduko tichazoongorora tonzwa kuti varipo here, vari part of those 10 here, because madzibaba oshanduko vakazosungwawo vavegawo vakatozera zvekunoterwa kwakumba kwavanga vari. Saka havana kusungwa like masungirwo akati vakungonosvika vachijorerwa mutown, vakasungwa zvine kamusiyano mukati. Saka we'll talk about it tichionesana kuti zvichazinge zvafamba sei, achazinge abude here mukomana kana kuti vacharamba vainaye ikokoko. For now ndangoti ndingoshandisa mukana kuzivisa imimi Mazimba kuti
10 mawo veterans vaya sekupromisa kwandakazviita kuti kana vachinge vabuda ndichauya ndichikuudzai. Saka vabuda ndichazoconfirma list remazita acho because ndinenge tichidedzera mazita kuna ana baba mapango mapengo, but those guys vamwe vacho havasi mawo veterans, ringoriwo team ranga ririmo murevolution. Saka I'm not sure because vari kunzi 10 mawo veterans vaiverengwa vese nana one the likes of Honorable Chagwiza nani vaiverengwa vese pachikwata icho chichi changa charese changa chambudiswa ndichadzoka neimwe update. This is just a short update yekungokuzivisai kuti vanhu munge muchita sei muchiziva, but it's good news kune maZimbabweans ese vari kuziva zvakaitika kubate 1 Kulian TV team VAT asi vanhu vachishamsika. Kulian TV haichatsika, saka subscribe wozolaika nechawana zvesapana chichazosha. Everybody say Kulian yeah. Information